Inini hanzvadzi yangu Royce takangozvarwa tiri vaviri, nokudaro takakura tiri bhandi bhurugwa tisingasiyani. Taingotamba tiri vaviri kumukoba uye tairwirana kana pane anenge akanganisa umwe wedu. Mai pavakazoshaya nedenda recervical cancer vakasiya vandikuomedza kuti ndizochengeta mwana uye ndisarase ropa rangu chero kwouyei. Vaitotenda Mwari kuti taive tazvarwa tiri vaviri, nokudaro taizobatsirana pamhingamidzo dzoupenyu. Pandakapedza zvidzidzo zveform 6 ndaiziva kuti kuwana mari yekuenda mberi nechikoro zvaisabuda, nokudaro ndakasarudza hangu kuita kosi yeukoti sezvo taisabhadhara fees asi isu taitobhadharwa nehurumende. Nokudaro kupinza Royce chikoro hakuna kunyanyondinetsa zvakanyanya. Ndakapedza kosi yangu ndikasangana naWeli pachipatara chatainge tapostwa. Ndakabudira Weli pachena kuti chero hazvo ndaiva mhandara ndainge ndine mwana wangu. Ndakatsanangura kuti chero hazvo ndanga ndisati ndambobara muupenyu, Royce aive mwana wangu pakuti ndaiva ndapiwa basa namai rekumuchengeta. Weli akazvinzwisisa chose akanditiraitwa basa redu rekuchengeta mwana, so taive tatuva neadopted son. Family kwana Weli yakazvitambira kuti ndizvo zviripo. Ini naWeli naRoyce wedu takatanga upenyu hwedu zvakanaka. Royce naWeli vaiwirana zvakanyanyisa uye ndikafara kuti Royce ainge awana mukoma tsano, zvese all in one. Vaiva tsika nditsike chaiye vachienda kuma-outings vese. Ndaitoti zviri nani kuti vaswere vese nokuti ndaiziva kuti hapana Weli paaimboita zvakashata. Royce achizviona agorega kundiudza. Ko ndaizive zvangu kuti ndiri kurera imbwa mukaka ichafuma yondiruma. Asika Royce naWeli maida kundiviga ndichifema. Ini naWeli takazobatsirwa nevana vaviri, mukomana nemusikana. Sezvo nyika yedu yainge yorwadza kurarama mairi, takafunga zvedu kunotsvaka raramo kunze kwenyika tichitsvaka furo rakasvibira. Hazvina kutinetsa sezvo tese taiva namukoti takabva tawana nyasha dzekuenda kuAustralia. Takatungamira nevana, asi Weli aitikoomedza kuti titsvakire tsano zvekuita sezvo rakajeka munyika yechizvarwa painge pasina. Asi nyaya yainetsa ndeyekuti Royce aive over 18, nokudaro aisava mwana asi munhu mukuru ozvimirira. Takagara zvedu makore 5 naWeli murudo murunyararo. Pakazoita mukana wekuti Royce auye sezvo aive diesel plant fitter. Aiwa ndakabva ndafara kuita kutandavara semboora kuti mwana wamai vangu akuchizogara nemaviri muhupfu kuchisete zvake. Uyewo ndaiziva kuti mai vaizozorora murugare sezvo ndainge ndazadzikisa zvishuwiro zvemwoyo wavo. Weli akanditi zvaiva zvakanaka kuti Royce auye agare nesu kuti tiongorore tsika dzake nemafambiro ake sezvo tsika dzenyika dzakabudirira dzakasiyana nedzedu isu vadyi vesadza. Zvaive zvandinakira sezvo taizobetserana child care, mabills nezvimwewo zvakadaro. Ko ndaizivei kuti ndaiva ndaisa tsikukuviri mumba, ndainge ndazvicherera gomba rangu uye kuzvipfekedza bhutsu ine minzwa. Rimwe zuva ndaive ndichitotandara naRoyce ndichiti Weli ava distant mazuva ano, pane umwe wechitatu ainge avapo chete. Royce akatoseka akati sisi musafunga zvakashata, murume wenyu anokudai uye anoiwa nepenguva yekujola iye achidzoka kubasa akapera nekuneta. Ndizvo, asi chiripo chariuraya sisi harifi nemhepo. Ndakaita brush off pfungwa idzi upenyu ukaendera mberi. Weli naRoyce vakaendera mberi neushamwari hwavo. Umwe musi ndakaenda kubasa ndikatanga kungohwa dzungu risinganzwisisiki. Supervisor akatofunga kuti ndaita heat exhaustion akandipa day off kuti ndinozorora. Ko ndaizivei kuti ndiro zuva randichasangana nemashura akamarinetwa. Ndakasvika pamba ndikawana mota yaRoyce iri mustreet, yaWeli iri mudriveway. Kuda pane zvavakangamwa zvavo. Ndichipinda mumba mainge mune runyararo rwakanyanyisa. Rega ndiende zvangu upstairs ndimbonoti tuhope mbichana ndozonotora vana kuzvikoro later on. Ndichikwira mastairs ndakanzwa mafani noise aibva mubedroom mangu. Nhasi Weli anondiona kunze girlfriend yake mumba mangu. Ndakasvikovhura door sezvo vanhu vaive busy havana kundinzwa ndichipinda. Royce naWeli vaive pamubhedha wangu vachitamba maadult games. Hana yangu yakambomira kwechinguva, brain dzangu dzichiramba kubhiliva zvaive mumaziso angu. Royce naWeli vaita men to men zvavo vari mudenga ravo rechinomwe. Asika Royce naWeli mune special hewe yenyu moga. Yangu hanzvadzi yange yakaitwa kupetwa nomurume wangu pamubhedha wangu. Zvinoreve izvi. Royce ndiye akatanga kundiona akasteka. Akanditarisa Weli ndokubva atobvunza, what is it baby? Takavhara goni ndichiskirima ndichienda downstairs ndichimhanya ndichienda. Ndinofunga njere dzangu dzakamborasika kwechinguva. Wangu murume neyangu hanzvadzi. Weli naRoyce makandiviga ndichifema
kundigadzirira saizi inokwana. Weli akamutsa mota achinditevera. Royce ungochema achiti sisi ndiregererei. Saka musikana ndaifunga kuti ari kudana nemurume wangu yaiva hanzvadzi yangu. Royce ndiko kunditenda kwaunondiita here. Newewo Weli murume womhandara wangu wakashoreiko kundiita 2 in 1 newe mumba here. Dai aiva mukadzi zvaive beta. Ndaiti wachiva muramo ngaachiuya tigare tese. Hausiwo wakatanga nazvo men to men here. Zvichireva kuti makazvitanga kare tichiri kumusha. Ndini ndainge ndakaputirwa nerima remhindu. Rima rousiku 3 chaiwo. Chandinotendera ndechekuti ndakamhanya asi ndakazomukira kuchipatara uye ndakatombogara mwedzi wese ndichiongororwa njere. Weli ndakawana aita move out uye Royce committed suicide akasiya anyora note yekuti sisi ndiregererei. Patova negore zvaitika asi Royce naWeli makandigura kunorira. Makandicheka nerakagomarara. Ndakati njaimba ndigere nevana asi ronda iri riri kurwadza vadikani. Vadikani mazuva ano ukaona murume aita girlfriend zviri nani nokuti varume vari kudanana vega kunzoko. Varume vari kubura hombe chaidzo ende vachibura nevanhu vokuziva vangava vana baba kana madzisawira chero hanzvadzi yako uye vanenge vachitoziva kuti uri kokumba. Chete mujolo wechirume hauzoiti drama sevakadzi unenge uda kukushotesa. Ndichafarawo nekuzorora rini panyika ino. Ndizvo zvakandiwira hama dzangu. Pambacho unotongopererwawo veduwe. The most painful thing is Royce kuzozviuraya woti kuchema marriage woti kuchema hanzvadzi yako. Ndine urombo my sister, ndine urombo, zvinorwadza chaizvo. Kuromba kwandakaita neboyfriend yangu kuZambia ndikauraya mwana wangu. Makadii sisi ndiri kurwadziwa. Ndinoziva kuti vamwe vachandituka vachiti wakazviitirei. Asi kana munhu wapinda murudo unoita yese yese. Uyezve ndinonyatsoona kuti decision iyi ndakaiita nekuti I was under a spell. Murume uyu ndakasangana naye ende aishandisa mushonga nekuti hapana munhu akakwana anoita zvandakaita. Mushure mekunge ndasiyiwa nababa vemwana wangu ndiri kuZimbabwe ndakatambura kusvika ndashaya kuti mwana ndomupei. Ndaigara Motorfalls nemurume wangu akangofuma aenda. Ndakamutsvaka ndikadobvunzawo hama dzake kuti manga mambonzwawo nezvakewo here asi hapana akambotaura. Kuti ndidzokere kumusha ini ndakanga ndiri breadwinner. Vabereki vangu vaitotarisirawo kubva kwandiri. Saka ndakazviziva kuti maopportunities akanga ari muHarare. Saka kudzokera kumusha was not an option. Before murume wangu abva ndaicontributawo kuchechi pane maprograms akasiyana siyana. Saka pandakazotambura pa vadzimai eruwadzano vakandisa mugroup nevamwe madzimai remaprojects. Taizonopiwa loan kukambani yaita zvekupa madzimai mari yainzi Zambuko Trust asi mari iyi waifanira kuidzosera after 6 months. Mari iyi yabuda ndakatanga kuti achicross border asi munongozivawo mari yechimbadzo hamino zvairi. Ndaisaona kuberekwa kwayo. Chandaigona kungobhadhara mainterest aidiwa pamwedzi. Ndakatanga kuenda kuZambia ndichinotora majeans ndokusanganawo nemumwe murume paGomesa. Murume uyu aioneka shop kasiri kembiri pandakamudira kuti aiva asina mukadzi uye ndaive ndanoita neupenyu hwekushanda ndega ndaidawo mubatsira. Ndakatanga kufambidzana naye murume uyu Dzamara ati ndiuye nemwana tigare kuZambia tese. Kubva zvandakaenda kunogara naye pane zvinhu zviri strange zvaiitika. Takasvika pakuwirirana kusvika andiudza secret yake yemari. Aive aine mari yaive isina kunyanyowanda asi upenyu hwangu hwakanga hwashanduka. Handizivi kuzondiudza kwaakaita kuti akaromba pane mushonga waive akandishandisira here kuti ndibvume zvaanotaura. Ndaifarira chese chaaitaura. Akanditi ndine zai randakaromba naro. Achindiratidza zai iri raive rakufema sezvinoita munhu. Handisati ndambona zvakadaro. Wotoona richiita mamovements anoitwa nemunhu pachest kana achifema. Iniwo baby ndakanga ndakutopenga handina kana kutya. So akanditi uri kuona zviri kuita zai iri zvakuratidza kuti rakuda ropa. Tikasaripa ropa zai iri rinozochinja kuita nyoka. So ndakamuti toita sei? Akati ngati sacrifice mwana wako. Iniwo ndikapfuma. Handizivi kuti chii chakaitika asi pfungwa dzangu dzakanga dzisina kukwana nekuti ndakachuza murume over mwana wangu. Takaenda kun'anga yake nehembe dzemwana dzikaiswa muhari mave nemapanga aiva akawanda
achidonha ropa. Panguva iyi fese mwana wangu yakaapiya mumba men'anga yataive tiri. Aiva akapfeka nepukeni kuzasi, kumusoro asina chaainacho. Takadzi titore banga tinobaya pachipfuva uye tichitaura zvatinoda. Takaita saizvozvo. Panguva yatakabaya mwana, vari kumba takatanga kurutsa ropa nekupupa furo ndokufa. Tapedza hembe dzemwana dzakatorwa ndokupirwa kuvadzimu vemurume wangu kuti mweya wemwana usamupfukira. Takazonosvika kumba tikawana mwana achinzi afa. Iniwo hamene kuti chii chakaitika pandiri, handina kana kumborwadziwa. Takati tapedza zvese izvi ndokuuya kuZimbabwe ndokuviga mwana. Takazodzoka kuZambia tikatanga hedu kuita mabhizinesi edu, uyezve mari ikatanga kuuya. Taita kutsika pamusoro pemari nekuwanda kwayo. Takati tagara kwemakore kubva muna 2020 taingoita mari asi yaive yodzikira. Murume akatanga kusadzoka pamba. Ndakatsvaka chikonzero ndikanzwa kuti aive ana single mother vaitoda kuroora vane vana 3. Ndakati ndomubvunza nezvazvo, akati unoda kuti zai ripanduke, uchine mwana here kuti ndiuraye, tirambe tine mari, chinokurwadza chii? Handiti tiri kungoda ropa. Shuwa akaenda akatanga achinditumira mari, asi iye zvino ava bhizi nemukadzi yeyu. Mwana wemukadzi uyu 1 akafa asara ne2. Ndakatoedzawo kumuudza kuti munhu uyu ndozvaanoita, kana vana vako vapera achatsvaka umwe, but akanditi vana vacho vakapera ndevako here. Ndiri kurwadziwa, ingadai ndisina kuita zvandakaita izvi. Ndakadzoka muZimbabwe ndomandiri ndiri kushanda mumba kuBorodale, asi varungu vangu hapana chavanoziva nezvepasti yangu uye handitori vazivi, vanondidzinga basi. Ndio papera nyaya yatawana iyi iri kutaura nezvemudzimai akapa murume mvumo kana kuti vakatosacrifice mwana wake pamusaka pekuda good life. Jehovha, vanhu venyu havachahli, Mwari wangu. Madzimai aripo, madzimai asiri right mupfungwa, anogona kutochuza murume over mwana. I'm just saying, vana vari innocent. You bring kids to this earth, then you meet this strange man, a stranger, obva kuti ndipe mwana wako yobvuma. Aripo madzimai mazhinji anoita zvakadai, zvangofanira vanorasa vana mustreet. Varipo mwana usina kukwana. I'm very sorry, but I'm just saying, pane vanhu vasina kukwana. Zvimwe zvinoka, regai kuda mari kudarika vana venyu. Upenyu huri priceless. Upenyu hauna price. Upenyu huri very valuable. Hapana rest yamuchawana pamusaka pezvamakaita izvi. Guys, hamene kuti munofungei, tipe macomments mucomment section.